This is man. Sure. Minute one. MP. Yes. The name of Jesus. MP, you know they were good. Michael Prophet. Michael Prophet no Jamaica. Amuka, Michael Prophet of Jamaica Gaffa. Amuka from Zimbabwe. Oh. As MP member of Parliament. Michael Prophet. Oh. Yes, sir. No about music. Tinorowa music. Yakatasi. Mando. Isusu manje pane kamwe kakusiyana kwatakaita nevamwe mbishana kana tangoti music chero magaba akatotanga urohwa takutoimba. Alright. But yako yaono specialize na. Munoziva kuti pamusic manje ndingatenge ndogona kuzotora time but muona mangoma ndo ari pahasha but inini manje ndiri mwana wevhu ndine chitoda chimurenga but tinorova kubva kungoma kubva kumahelmet kubva kuchichero chabuda izvi Mangoma chi. kana tichirova mangoma tikurova Zimdancehall. Alright. Because kune dance yekujamaica tine zi yedu yatinoti Zimdancehall yekuti tinonyatsoimba tichibudisa mawords. Alright. Muchimba nerurimi rwamai. Rurimi rwamai aiwa asinova rurimi rwamai chirungu togona kuzongodawo kudai hedu but hatitombonyanyode kudaro shona ndo yandonyanyoda zvangu yandokurudzira kuti hai ndofarira kuimba mune shona. Makatanga rini? Inini ndingati kunyatsokupusha mawords ka ndane gore nehafu. Yeah. Alright. Mune makore mangani? Izvozvi ndine 32 years. But also chembere zvikore nehafu. Ya ndo zviripo but nenyaya yekuti manje mukuona chipo zvachinoita inini ndakamboedza kutiza zvinhu izvi kusvika ndaudzwanzano you are wasting utotiza kuchienda kunomaneja vanhu kumabasa but asiri izvo zvako uri wemagitare ndo kwako kwawakazvarirwa naMwari akakusika ndosaka chichiita sekunge ndatanga ndamudhara. Asi wambogara kuSouth Africa kana kuMozambique kana kuZambia? Ndingati Southern Africa yese kwese ndakagara but kuSouth Africa ndakagara 2 years but ndiri chizvarwa chemuno muZimbabwe ndakazvarirwa kuBwehera ndikakurira muBhindura. Mbare ndakamugara 2014 muna Madzima Street. Yeah. Alright. Saka iye ndafunda kuba watanga kurekoda. Yeah. First record yako inonzani mumboti pa freestyle utaura ndakaimbwa nani? First record ndakaita na Oskid. Yeah. Ndochi freestyle landed. Pastor ndimi mziwe Bible ndimi pratanga mona for church inga wandimi tikaenda ku church anoparidza ndimi danti dangtong muchitaura tundimi done 3 days now nchikuone kuma shops guess what's in your hands inga makabata coat looking up to the head makarova bantana ku pastor ndep ndokutira wanda zitsvakaranga zvichaya pastor wenyam nokuza mtitindi yakakora anosunudza mapofu ndimi dzakazorira dzichibuda mbamepfambi vanhu vese vakanyara vachiti tumwe twari ndo tinoti rabhidziri ndimi dzenemhava kuzoonekwa kuda kuimba album kuchiko futi zvinhu zvazvo zvinoita kuuya asi zvinhu zvakubate humani saka iri paridhim ere? ya ichi chiri paridhim but ridhim yacho yainzi chii munoziva zvaitika ipapo ndezvekuti unomwangoenda kustudio ngorekodi kwaka usina kune kwangonzi kune mabig artist ndo anongonzi kumberi opushwa imimo mangonzi ngoiswa pasaidi mangoma enyu oregerwa budiswa ngotinywa but ndo kwatakachirekodi. Wakatobhadhara mari yako? Ndikabhadhara keshi. Kuchakabuda dzakarira dzese paridhim chako achina yenonzi chiridhim yacho 60 something forget 60 something ava ndatozvibvisa musoro saka zvakakurwadza the maximum chitiimbira iri kurira zvezvo zviri kurira mazuva ano manje ma1 zvakawandisa mahwambi ndara pane chekuti mwana ati nye hanzi kamarasta mwana ati nye hanzi kamarasta pabiwa chikwama hanzi tonobvunza rasta pabiwa
tonobvunza rasta kuti munotivengerei munotimakirei isu kamarasta chinhu chatangona Gweja imi mungoti marasta chinhu chatangona Gweja imi mungoti marasta yesa ndeipi ati zvakawandisa iyi ndekupi ichi chakatova nemubana anonzi Kate pajoza pajoza ya pajoza saka unowanzorekoda kujoza ndingati sofa matracks angu akawanda ya ari kusouth africa ndokwandakanyanya naKatrick productions Katrix studio yake nonzi Katrick zvaaita manje aingushanda nemastudio akawanda saka dzimwe nguva yangu nanguti ari kwaBosta dzimwe nguva ari kuchichi saka kwanenge ariko ndokwandongena nekuti ndikativhoka kazhinji ndafarira kuti ndikakandirwa mabhitsi nevari kuno Zimbabwe bo ndovanonyatsodika ngoma dzatei tichida vobva taita sei tongoti vhoka ariko ndinoita kandirwa kuti vhoka ariko ndekubu South Africa Cape Town Joburg South Africa ndandiri ku Midrand ndatanga ndamboti Kempton Park ndazoti Midrand Ebon Park alright kuna natembisa kweko ndikuziva wotongoti utaurira vanhu saka munotoita mashow mujambisa vanhu jamba aiwa totoputisa zvakanyanyisa vanotoziva izvezvizvi takatomirirwa 14 March tori paGenesis musi wa22 tori pachitungwiza zvakare musi wa11 April titori kuLesotho totoflya naLady Squander ama1 saka zvinomira mushika atori ma1 takatoputisa iwewe manje tojambisa vanhu atori ma1 handisi kuzvibhiliva ndozvazvinoita kochimimba vazhinji ndozvavanoita vazhinji ndozvavari kutoita ndingatsomugetsa chimimba vazhinji zvandoita ndisvika pane vanhu chero ndichitosvika mumangoma nenavari vazisutu rangu ambofuma chifunga ati kana zvabata zvoita kuuya une wakoma kana hanzvadzi nevanin'ina ndine mupana ndine vanin'ina ndine mukoma 1 mupana wangu anorwa mumangoma anonzani Siganox but yango munhu yangozvinetera asina angozvinetera but vazhinji vanomuziva zvavo maartist vazhinji vanomuziva ndo vamwe vataimbopushapusha hedu tichingonakirwa tichingodaiso kusvika pakuona kuti no regatirove mangoma daiso mune muchida kutraida kuti chii jamani because ini kudaiso handisitomboziva kuti munenge muchida sei inini ndaisatomboda zvemusic izvi ndaitoenda kubasa ndichitoramba kuimba waenda kupi waisenza kupi inini ndakaita inonzi AutoCAD kudhura maplans edzimba ndinodhura maplans edzimba ndaishanda kuHwezha MTN munomu ndaishanda kuLiquid ndo mabasa ndaita saka last year pane mafracas akangoitika craft before mafracas ndanatotanga music darabos zvazvatongondituma zviwiwa alright zita rako chete watinonzai zita rangu chacho rinonzi Michael rebasa ndo MP aiwa Michael ani Chirozva wazvarwa Bohera exactly saka unozviisa pamabhambi pamabharanzi pachii tsaga chitsaka chakabhadhara ndopatiri pamatsaga ndopatiri unoputa foja kopurongo banje wawa alright saka uchasiya watenga ukubaruke chiyo kondeipi wawaita wawa tinokutosota tega saka ndeipi imwe songo yako ikurira dzakawandisa nemangani masongo ine song yandakaita nebest artist ari kuMozambique inonzi Danso Comico iri kurira Mozambique but music yacho itype yakaita afropop zvekuti kuifreestyle aka ainyatso nokunatsanyatsonzwa zvavo boza vanazhinji azvojara avatanza but it's a good song Mozambique iri kuputika mudhara wacho aiwa munhu mukuru anonzani anonzi ndaukangana zita racho Zico if you know Zico ngaenda paneti izvo zvikungogula kuti Zico uchandipa kasongo ya ndokupai mat song
iri kunetsa paMozambique apa zvekuti vari kutonetsa kuti munotitsika rini tinoenda anytime maita bho uchimhoresa hama neshamwa dzako nemaproducers ako ndoda ngoti kuna catering aiwa basa rakaita ihombe bhom vanhu vangu vhokaro yako rainibata ireri ndinongoti number 1 ma1 mbiaya ataingotaura kuti inini gumire mujeja ende ma1 ndangotenda futi oskid chandongomutendera manje ndikuti akazoenda neni kumaawards akandionesa zvimwe zvinhu zvandasandamboona tiri paround table yemadhara tingori 4 oskid productions ndakazongotenda futi vakawandisa ndingapedze nguva vakawandisa ndangoti samwari yako single j ndiane rimwe zingoma mudhara asati rabuda ma1 zihelmet rakamirirwa nenyika yese kubva kuuk rakamirirwa ngoma iroro kwese komunobatika sei kana muchida kukurira isusu manje phone number izvozvi tiri paZimbabwe but pawhatsapp munibata pa 277 plus 27 73 528 atangisa ako because chimorekene nezi plus 27 73 528 7104 tsokeredza futi plus 27 73 528 7104 zita MP is in member of parliament Michael Prophet zvibude kaJamani because Michael Prophet ariko anozikanwa cha mutsvage izvezvi akafa akabati azvibuda padu muZimbabwe mawami hayi bo hayi bo amaita basa